All pastors, every man and woman of God who is in our midst. Let me take this time and opportunity to make it the Apostle and Mother General School. Amen. Acts 28. Acts 28. Acts 28. That's favor and fire. Right. Once we were safe on shore, we learned that we're on the island of Malta, and the people of the island were kind to us. It was cold and rainy, so they built a fire on the shore to welcome us. As Paul gathered an armful of sticks and was laying them on the fire, a poisonous snake driven by the heat bit him on the hand. The people of the island saw it hanging on his hand and said to each other, "A murderer, no doubt. Though he expelled from the sea, justice will not permit him to live." But Paul shook off the snake into the fire and was unarmed. People were waiting for him to swell. People were waiting for him to swell. Or suddenly fall down dead. But they waited a long time. They will wait for a long time. But the Lord will stand with you. But they waited for a long time. And so that he wasn't harmed, they changed their minds and decided he was a God. Let me pray. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Paul would be in the permission of Basaramani. He's treated like a prisoner. So he's on mission. But mission yake yasanga newana wasemkuifanira. So and they suffered a shipwreck. But the favor number one, not that I was not favor and fire. Favor number one, they suffered a shipwreck, but they survived. So Mari akawapanyasha zikurarama pa shipwreck yao. Favor number two, shipwreck payakaitika, they were close to an island behind Malta, which means they were close to a safer place. Wakaipa akada kuwarisa, but timing yake was poor because they were already close to solution. So wakawana another favor, ndoku wakaenda pa Malta island behind Malta. Wagalilepo out of love, out of kindness, ndoku wakalesa moto nokuti kwaitonora uye kwainaya. Wavesera vanhu vamoto vari pakati pekudziya moto po watakura huni dzake ndokugadzika ipapo. A viper came out because of the heat. Nekuda kwekudziya nyoka yakabuda mumoto ndokuvaenda paruoko rwaPaul. Chinhu chinonyanyodiwa when it's cold heat, but Bible rati because of the heat a viper came out. Heat ndo yavari kuda ndosaka vari kudziya moto kunotonhora, but zvavari kuda zvakaviga chavasingadi chinouraya chine rufu. So I've discovered in life yekuti pese pane favor, pane challenge. Maybe you are not aware about this or this, but every level, every dimension of blessing, you need to love God more and pray more. Why? Every level in a challenge higher, there is always a viper inside the heat. Breakthrough yaurikuda, when the marital forms in all dimensions of breakthrough yaurikuda, Mari ine nyazayo. You are the positive side of that breakthrough, but I want to warn you and help you on this. There is a negative side, but every breakthrough. Why? Nokuti kune inyaya dzaunosangana nadzo kana mari yacho yapo dzausiri kuwana nokuti haipo. Pfungwa yako ndeyekungoti kana yapo things gonna be alright. Handisi kukuvhundutsira but mindset nemunhu wese yekuti kana mari yacho yapo ndofuka ndichabhalansa zvinhu zvangu. Mari inokunzira kuvengwa. Izvezvi kusavengwawo haisinya kuti unodiwa, haipo zvako. There is always a viper.
in the fire. Just say we love it. Peter paakatera Jesu asuka Peter arutera kwakaviswa moto so anga ari pafire kurutonhora kudziya moto. Kune musikana akanotisa Peter chakaita kuti Peter agone kuonekwa pamoto. Moto unoproduce heat and also light. So light ndo rakaexpose Peter haasi kuda light, aitoda kuwanda, but moto wamupa zvinhu two, heat ndo yaari kuda, but ine a negative effect nokuti pane light. Saka kuna akamuona akati uyu mumwe wacho. Peter waida kuita zvinhu in privacy, but waitonhorwa ndokuenda pamoto, moto ndobva wamuexpose. So every breakthrough, every chauri kuti dai Mwari vandipa chine nyaya dzacho. If you are not prepared or geared, sometimes the delay in which God wants you to know this better. Ibasa rakanaka kuti munhu ave minister, wesi ibasa rakanaka kuti munhu ave president, highest office munyika. But ukava mu highest office, you attract a lot of enemies. Saka uchiona ivi president vakanzi vari kuenda kumapurazi, kwete mutauri kupurazi, kana ukava kure kupurazi, vanoenda nearmy. Vanotoveimba kusvika nekumapurazi chaivo. Anotoziziva kuti kupurazi vanhu vakomana hange idogona kutononetswa nekugara amwe purazi. Ihighest level yeoffice, but ine mavhaipa aripo. Saka anotofambawo nefuti achienda chero kwaari kuenda munyika yake, kwete yepanext door yake, kuziva kuti ndekwedu. Ende nyika yenzvimbo yandikuenda inenge yemanga but aushaya one anogona kusakufanira ikoko. So inside the heat, tichida kuti tidzirwe, mune nyaya dzirimo dzisingabude kana moto usina kuneswa. But kwataveserwa moto, that these people were kind to us. Chaita kuti vavese moto rudo, but rudo rune nyaya. Musikana munzi Abishag, 1 Kings chapter 1. Musikana munzi Abishag akapiwa ndobva aunzwa mupalasi making David. Ari mupalasi imomo, the king knew him not. Auya kuzongodzisa mambo, ane hiti iri kutsvagwa kubva kwaari. But mambo is about to die. Zvokuti haasi kudiwa, haasi kudana naDavid. Ari kutowestirwa time nepotential yelife. But ari mupalasi. Iyo palasi yakanaka, munhu wese kunze kuvaitomuyemura. Ndobva vamwana mai vaipoputira vanasikana vavo kuti kuchionekwawo vamwe vakaenda. Yeti kwakaenda mumwe kune favor and fire. Favor ndeyemusalutswa kuti mai David first lady. Fire ndeyekuti uri kusakara haudiwe enda una chauri kuachiva mulife. Uchatofa wakadaro usina anokuda nekukuroora. But ndingaititi zvenyu maitiva. Andiprofita zvangu but ndikutosenza kuti kuna akatopindawo mumarriage, vamwe vatiyemura kuzvakari mumarriage, but ega ari kufarira sene ndoine favor, but anoziva kuti mune fire. Ivo muridzi ndiwo unotozviziva kuti kungonzi maini ndiye yedu but mutara wacho. They built a fire for us as a welcome. Vanesa moto kuri kunaya kuri kutonhora. Ndo inonzi favor iyoyo. But favor zvayaitwa zvine nyaya. So I don't know why nyoka dzacho dzepamauta dziri poisonous sedziselekta wekuruma dzinosiya vamwe vanhu vese vasina nebasa kesavo roenda pane the servant of God anonzi Paul, the one on the mission of God. Saka imwe attack itori assurance, itori prophetic message yekuti you are the one we are taking. Iwewe ndo watiri kutsvaga iwewe. Bible rangu rinoti Judges chapter 14, Samson vabereki vake vachienda kuTimna, atiriperekedze nemusikana ndoona vasvika pamavineyards of Timna, a lion came and rode against him, not them. They were traveling together, but shuka inoziva kudzorera kwete vamwe vachisiwa. So usati
waseka arikujoyerwa neshumba imbozvisenga kuti yambondisiyirei wai nokuti zvinotoprofita izvozvo kuti iwewe hauna dhira hauna kana nyaya. Vanhu vakagara pamoto waneswa vati nyoka ine tsika yekungotsvaga wacho ane zobvu vati andinofarira manje kana yatoenda panapo. Vamwe kana vachiziva with revelation havafanirwa kumuseka wai nokuti dai yakaruma mumwe asiripo vaipera vairumwanesa. So there are times vokuti vamwana vane maproblems inyaya kuti wakwanirwa favor kumuri kwenyu pane ane dambudziko wauri kuseka yati by revelation unototi dai mwari makaita henyu nokuti dai zvakawana iwewe. So nezvaunoda kuachiva nezvaunoshuda kuti mwari ndipei dai waiziva the other side rekuti favor iripo but pane kafaya karipo zvimwe zvacho waigona kuti imbomirana wai nekuda kwokuti favor inodiwa but fire. Bible rangu rati because of the heat a viper came out. Yeti chandiri kuda kana kuchitonhora is the heat. Chandinoda kana ndichitambudzika imari yacho. But because of the money kana yapo vamwe vanodivorce. Makainamatira breakthrough financial door mari yacho yauya mumba mudhara akachinja property nemunhu zvese. You begin to wonder kuti pane klasi yaakuonekwa favor imari yauya fire nedivorce yakusimuka. Unenge uchati mwari nhamo yangu noida because imba yangu inenge yakabatwa nenhamo mari inotondipesanisa ndiporofita hangu but pane wandikunhonga kuchana so there is favor, there is also fire. Favor ndeyekuti taenda paisland yemalta vari Bible rati paisland yemalta pane nyoka dziripo hapana huni nemuti chete hapana vanhu vanokuda chete but vane zvavanogara nazvo zvavanoziva kuti kana zvakubata they were expecting him to fall down dead. Kana vanhu havanzi they were kind to us, they were supposed to help you, not just wait. Vandikurumvira kuti vanhu vane level of help yavanokupa to a certain level yeability yavo but pane nyaya dzekuti kana dzakubata they cannot do anything. Kana panaya patonhora vanogona kuvesa moto but pane level yazvinosvika zvekuti vanokupeta maoko voti ameno. Izvezvi uchichema kuti dai vanhu vamira neni zvako zvava palevel yekuti naiyo vatopetawo maoko nokuti vane record they were expecting to swell up or to fall down dead. Vanga vasingatarisire life. Amen. Vati variwo vavesa moto wacho. Pauro anabuya nenyoka paisland yemalta ndedze ikoko. Vanhu by experience they know kuti kana yatoruma munhu hakuna kumwe kunoendwa anotofa. But ndinofara kuti this man called Paul imwe favor iri paanotaura anoti handini ndinorarama asi Kristu mandiri. Zvora kuti nyoka payakaenda pana Paul he was a man who carried favor nekuda kwekuti chinouraya chakaurawa nemurume akatakura nyasha chakauya pauri chichaudza vamwe kuti kune vanhu vane favor yaJehovha nekuti kana kune record yekukundikana but pauri your story must be different. They will wait and wait but one thing I know they will change their minds. Vakamira vachiti ucharambwa vakamira vachiti basa racho uchadzikwa vakamira vachiti stand wakawana patimbao vake they will wait and wait but one thing I know they will change their minds. Why you carry favor? Mindset yekunyika yevanhu by experience they know kuti kana wadzingwa basa unotambudzika. By experience they know kuti zvikatodai hakuna kumwe kuchaendwa. Vanhu vanototarisira izvezvi but your case must be different. Why? Because you carry favor. Favor ine murume anoti Paul ndeyekuti vanhu vanosvika pakufa
chakango minister kwani i-challenge yabata pho. Why? Nokuthi i-challenge yambata nyoka bayinofa vanhu vanhu vanochinja mafungiro from Medara to God. Vakatanga vachiti imhondi munhu imhondi truly he was before. Saka pane tsika yekuti zvekudhara zvinongoteverawo so pomu yendipamauta usakuzotwaizivana vanhu vakava kuti izemedhara vane kuti zetifi kurava kuti pane mweya unongoudza vanhu so kuti akuchena hake bhatikani kapambi upane zvinongoteera so vanezongotututu vaudzwa nani kuti shasha yairova vanhu yaiponda vanhu vanonamata nyoka paruoko rwapo yakaita kuti vanhu vamauta vatange kuprofita. Izemedhara maudzwa nani kureva kuti vanhu vane tsika yekutambira kuhistory yangu stand. Vanhu vane tsika yekutambira kune zvavakapurana nazvo. Zvanzi vakaramba vakatarisira, they were waiting for him to fall down. Kune vanhu vane tarisiro mulife yezvinhu zviri negative muupenyu hwako. Izvo tinyange kuchechutuya but vane zvavari kutotarisa kuti ngaende hake but tozviziva haana kufunda hakuna chaanoachivha, ngaende hake haana hama hakuna munhu anomufarira uchechi ngaende hake. But chandinoziva kana wauya kuna Mwari ane nyasha you will carry favor. Ichaita kuti vanhu vepaislands vaziva kuti dzimwe nyoka dziuraye dzinotourawa. They showed us kindness. Vakatitaridza rudo. Zvakati zviri dangerous muupenyu rudo. Nekuda kwatinoita rudo rwakaoma. Ruvengo munhu anokuenga we can prepare all defensive. Anokuda anokukuvadza wakadzikama. Rudo ruri very dangerous. Nacho zvavafana wangu apa. Ndikati generation yedu muri tight. Wozoka kuda musikana wakamoti I love you. Akangoti I love you too. Wane chikwereti. Watone mari yake, watone manews, watone in the same. Ari generation. Because I love you too. Wane mari yake. Uchaona mangwana wako kwa birthday. Asikuti zvakaipa ndingoti zvikwereti. Kungoti I love you too. Watoka mawanda. Rudo rwakaoma. Izvo zvikaedzekeka uinako wakabiwa. Eka akabuda akuda manews. I love you too. Wakwara. Ni mali yake. Wanasikana leo kwa washangao. Hii anakuwa rafana. Leo mara kwanza nyasha wanasikana wao. Yo. They showed us kindness. But murudo wao mune nyaya. Kudiwa ni dangerous. Ukashaya mwalimu wa murudo really set downfall yako. Lakini wako matzaya tina uma bibi abaina wasema next door. Demu dara wa dara na imba ino. Ozo kudara ni kuna kuchibwele chinjie. Bibi yako demu mba ise pasa. Ilu kupakuna kati I miss you, I love you too. They showed us love, kindness. But you can't love and kindness. But you can't mauta. So every level in my vibe. The more God blesses you, the more you must love Him and seek Him and be prayerful. Why? Nobody prays but the chakanaka, but the other side. They showed us kindness. That's favor. Another dimension of favor. That's favor. But because of the hate
a viper came out and fastened on the hands of Paul. Inonzwisa kuti tiyenda kukona Genesis 3:15. Mwari vachitaura pamusoro penyoka. Nyoka inenge yapiwa license kuti ichapfuma chitsitsino. But nyoka iri pane 28 yachinja pekuruma. Ndikadzoka pamashure mishana kumagospel kushona kuti Jesu ari pamuchinjikwa. Bible rinoti vaiva naye vakadamburwa vese makumbo avo, only him was left, no bone broken paari. But ane murume waakati ndiri kuenda nekuparadiso. So this man zviri pachena kuti akaenda asina makumbo nani kana anopiwa mamwe vachandozora kuti akatonzi ndiri kuenda akatodamburwa makumbo. Handiprofita hangu but ipakuishuwa akatenda asina kana akanopiwa mamwe iprofesi weniwa nemaprofesi. But I want to explain this. Kana nyoka yakanzi it shall bite the heel, ndokubva paita munhu ari kunzi naJesu kudenga handei asina makumbo. Nyoka ndopa yazongwara kuti chatiri kuruma chagara chinongosara. Kana tichiruma makumbo, kana munhu akutenda kudenga kwacho asina negumbo racho, kuti muswere ichiruma makumbo, ndobva yashinga kubva pagumbo ikaenda paruoko. Saka toona kuti hakuna dhimoni rinoti udenga hauende, kudenga haupinde, nokuti hauendi nemafambiro ako, ndiye akafambira nyaya yacho. But chinofrustretwa nedhimoni zvaunobata nemaoko, zvaunoronga nemaoko. Every demon is after your hands. Apinde kudenga paradise arone ndokunza richiti ashande arorwe imba yacho havake since chida kuruma zvipano tinotoziva kuti ari makumbo hapana nyaya unoita zvakadaro. It fastened on Paul's hands. Long better is to think kuti maybe Barnabas shook off the snake yakawira mumoto ndokubva yacho ikafa. But chakauraya this snake hausi moto. Moto wakatopisa nyoka yafa. Why? Because chinoita kuti inge fasten on the hands. Inenge ine energy, ine power, ine life. Payakaruma Paul ine poison inofanira kupinda mublood stream Paul kuti afe. But ropa rimuna Paul manje achida handini rinorarama. Riri kuruma akatofira Paul wacho kudhara. Saka chakafa achife, chakaurayiwa hachiurayike. So Paul paari kuruma nyoka iri kuruma rufu. Handini ndinorarama asi Kristu mandiri. That's why I had the energy to shoot it off. Why? Because it was now loose. It was now powerless. Nekuda pakuti payaruma Paul, instead yekumuraya yaruma rufu ikafa. Nokuti Paul hararami anorarama ndiKristu muna Paul. So this man is a man who can favor. To an extent yekuti zvinouraya paara zvichauraya zvinotourawa nekuda pakuti ane nyasha dzaMwari. Favor ikararama mauri pane nyaya dzekuti vanhu zvavanoti zviri obvious kana zvaitika izvi munhu anodai, your story will become different. Vakasvika pane imwe nzvimbo vaitengeswa zvimwe zvinhu so ndokubva ndabvunza mapresident anga aripo enyu chinhu chaita $900 akati makitchen chips $900. So ndakasvika president iripo, vanhu vabvunza, vanhu votaura vanobvunza. Pandakasvika aitengesa ndobva vati ndini, ndikati yes, ndisuka ndini uri kuda machezi, ndikati hongu. Saka madam awandipenya kuti maiona here mari iplaza. Ndikati pane chaari kuauzamuno mukajairana nomukangano kuti ndiwe. Vakatodimaindwa nemunhu ari kutengesa kuti ndini, aiwa 9 aisiye 1000 aisiye kamunobhadhara tipei 4 kuti pane ka 6 kakabvirai kuti ndini ka 6 ndichinofanira so ndinomainaza ndini. One day
I visited him. Hey, one guy down there, I don't know what, but let me buy two. Nee. Was a couple of things in Nyasha Zimai! Zinochinja my systems. They waited and waited. But they are not with Sano. I mean, who are they for Chibira? They put Lano Shiba with a passy obvious. But the way to declare Nyasha the favor. Could you Paulia pass obvious? Pauli Panama surprise. Paulia fighting is obvious. Pauli Pananyasha. You know, that is not that is one man. No good in the way. Or that thing by the Robert Christo. Your story must be different. They showed us kindness. Ili babunda mbabu tilana pomsha. Pamubacho kadiwa na mata. Mwaliwa kuzijua kutubudiwa. It's a trick. Wakai babunda mbataka. Ashanise ulengo. Amutumano kufanya. Chakati msalugade neije. I breakthrough message yakapati kwa Pastor Snake. Pastor Snake have a spirit of limitation. But the woman is what is that? He did not declare what he is about to die. What a beautiful spirit of limitation. But you know, Buddha, that is only what happens. When you walk up Buddha, when you know Buddha, you do Buddha will be dangerous. Kuno kutaka kuifanya kwa nine lunch akango buta atole problem 9 months unozo kaunga la story unipani kwa wakati wani wakati kwa mkati nonga wajwa kama mkati mzaili right kume kujao aniporo video zangu bati uneko kujao futi Smile zao tete kuta. Mama watu waki negative. Aile dimauta. I place you ame watu tawana security, tawana safety. Tika tutami wanemani walikufara. But nemuda kwa mti po hadi febe. Na isi ni feba ya mwa ili muna po. Waita takura iwa ni shipwreck. Ne sea, ne rain, ne cold. Life are in the right place. Amen. Palunzi nobody nani. Nobody fan wakufira. Baba wese wa moto wakazi welcome. Wakafariwa. Nobody wanofira. Feva ya mali haiku peku nyuma. Kuti ege ya neu sari wai. Aina ilete vibe ya kachengete wa life ya. Sadaka mutaka. Ushwapa netoka wakaita mota. Hali mkanaka wanda ima hedoni. Icho chima heki honi kuita kamungo heki mfono mungu. Chayo chaki ma heki honi mwotaka itika. Blessing on the way, eventually blessing. The devil had more chances. Usina mwana ano tilane wane ano mbatra mwana. Blessing by the blessing the favor. Wanda nyasha takawanda. Nokuni blessing by the swamoto. Aungo zini wache. Mune shukuda. Maria wanda ikayeso bati ikayeso flow of life mako. Pani mwe ungo sumuka ungo tika na kuna matsakwasho ungo chitobvunzwa tichirupinda tese unoita busy imwe down for your own a breakthrough yakadza kumanagwa. You know Moses says kupinda Canaan baba rangu noti ali panzvimbo inonzi Meriba Mwari vakamoti speak to the rock ndokuvarowa and water came out. Sometimes mali zangu anokubaiza kwa mugona. Samson akarara mumba nechifere. Vanhu vamugarira panze akamuka pakati peusiku akatakura magedhi akava nepower. But asi kuonaita kusleepover. Simba inogona kukubaiza ukaona kuti kwauri kuswera kuri right.
Pane zvirikutofamba kwete nokuti uri right. Zvirikufamba kuti unyatsobuda musystem. Nokuti zvikasafamba unogona kunyonda kuda musystem. Saka unototakura magedhi, vanhu vanoshandisika kuti munhu waMwari haina kunoitidha kutakura magedhi, but kwaari kubva kwacho hakusikuona iti. Kusleep over. Ndobakatangira masleep over kapa. Unoti chinyowani, hanga Samson ndobawairaro. Bishop Sevo. Breakthrough yese yauri kuda. Ndauya kuzokuticha kuti iva nemweya wekuda Mwari zvakanyanya in every area of elevation. Why? There is always a viper inside every fire. Shumudza wainadzo zvinamata Mwari uchitanga zvisingafambe mushi. You are no longer the same. Why? Because things are now okay. And you are no longer okay in the things of God. Because things are now okay. Zvinhu right zvekuti wazisiri right muna Mwari nokuti zvinhu zvako right. Pazvanga zvisiri right waitova right muna Mwari une shungu nekunamata. Pazvakaita right zvakava the opposite. The devil hada kutora advantage yekuti kana zvafamba you can now relax. There is no time to relax. There is time to worship, pray and honor God. Men should pray always. Why? Nokuti Jesu unoda kuti Mwari unzai chine zvinotevera. Avasi vana veIsraeri chete vakabuda muEgypt. Vari paRed Sea vaijipita futi vakabuda futi muEgypt vachivaterera. So muEgypt unoona kuda Mesi. Kwawakabva uko kune zvinotevera futi. So usati kana wabuda Egypt unoti no it's okay. Kune nyaya dziri kutevera. Ramba wakamira muna Mwari. Vakoramba unoti mukadzi akasikwa nekoini rake. Akatsvaira mumba mese. Haana kuwana kusvika Bible rati she searched it carefully until she finds the coin. Akatsvaira marara akasina kuiga coin. Nokuti paakatsvaira haana kuiwana. Apedza kutsvaira Bible roti wakasecha, which means kana marara asina kuiga coin, changa chakaviga coin property. Zvakanaka zvawakaunza zvakuviga zvakanaka zvauri kuda. Fatona mari payakauya ukava nepride wakobva waviga muchato waifanirwa kuuya nokuti wakutodada. Chakanaka chikauya wagona kuchiendera zvakanaka chinogona kuviga chakanakisa chaifanirwa kuzouya. Warasikirwa nekoini mumba ukatsvaira mumarara hamuna kusvika akusecha uti ngaisimudza machere masofa. Property yakatotengwa nemari. But chakatengwa nemari chakuviga imwe mari. So vanoda kuti kusumudza life yako so usangodilapsa usangogara. Favor iripo, but there is fire. So Paul ruoko rwake rwamonera nenyoka, people vakutara zvavanotaura against you. Hapana amira kumubatsira, hapana. Why? Because vanotoziva kuti ukaenda close inogona kusiya puri ikabata iwewe. So now they are careful. Hazvinoti vakanyanya umamoyo vane experience nekuti nyoka haenderwe padhuze. Siya aruma ipedzerane naye. Tozonotodika nayapedza naye. Maybe vanoda kusuka vakatiza vakati sei akadaro. The same people vaisa moto, but kana pabuda zvepamauta vanosvisa a distance. But vakipa a distance vachitarisira kuti achadonha, achazvipa, achafa. The opposite happens. Why is not an ordinary person? May you carry the same grace and favor, not to be ordinary. Zvakadia vanhu zvikauya iwewe, vanhu ngavashandisike kuti sei zvazodai. By experience vaifanirwa kudai. By experience ukadzikwa basa unorongedza kuenda kumusha. But sei uyo akuita zvinobatika iye akabva pabasa. Ruoko rwako ngairopafadzwe naJehovha. Mwari ngaakukomborere. Wakadzingwa kwawakadzingwa, hauna kudzingwa mufevha. Ishmael and Hagar vakadzingwa pamba paAbraham vakatoenda muBeersheba wilderness. Variko God opened Hagar's eyes akaona a well of water. Pakadzingwa vakavapiwa a bottle of water. A well is a source.
hodoro kuchelewa uchipiwa. Kulani zimwengu wangu ni nyasha zabuti even in a desert place you own wealth. May you carry favor in this 2024. Mugorera 2024. Iwe as a person, be a game changer. Iwe as a person, surprise hawakatari sina mdona wako. Iwe as a person, vibe ngaisiwe. Kutukune time ya kutu ukaruma wafa. Mabati mwani nashike gani kamiti. Ya utibata iningina mingi. Mugabata mingi taparara. Bata siwaiwe kubata. Bata ibaya nyingine ninguka bata nyingimba yake wapara mwechi na ngaishi zile kutitinana Paulo generation hino wakunika na vaipa ya bata ino sa mwamute ndo kilake ingeni pana po. Why? Because you carry favor. Gara nisi mutu wao nyoka ngati bude watu charamba wakamina ukalega favor on this story. Bible notes Paul and behind him, another chief he was very sick. Nyoka ya ito zote pano munimoko wake achana matira bana. Lakini kwa ataka destiny, ili kwa ataka future. Ili kwa ataka juneta utumpeni webeke. Bajandino siwa kana uni wa Jehova. Iyo ya kutu waka murumane nyoka. Ndo itaita kutu ite mbili ya kunzi haka rumane nyoka but nyoka ikafa. So ya kuti nyoka ya usokupa standard ne level. Ya kuti this man is not ordinary. And this is the problem hanging on your marriage. The problem hanging on your business. But I prophesy you are going to set a level. Ya kuti shaka kumonera kubaro. People who speak different story. Wakataura shiri different. Amen. You carry grace different. You could say for people to know that they are not ordinary. When God wants to announce you, I don't want to check some problem. Ask Daniel anaman wakumira naye ushindani wakugombea shumba bali shumba ndio utakao witness kwa kichina hakuonekana atibaki ukakanda bali wrong shakuta even the lions don't takao witness kuna Daniel yet shumba I challenge but kuna Daniel shumba you witness but this one is not ordinary ukatika wali ordinary mambo shakunatita. I don't know the problem you're going to encounter, but I've come to prophesy into your life. This problem, this problem hanging on your life will announce to people that you are not ordinary. I pray so much, I fast, I give, I worship God. But why is the viper against me? The viper is not against you. The viper is come to announce to people that you carry special grace. People will know when they need blessing, but in a challenge, you shake up bow to your favor. Shook off the snake. Wakabisa zitari kuti beta. Wakati he is of God. Wakataura mungu kuti ndi mwana. Why? Because zvikitika panapo azviitike kuvanhu. Kana usina mwari zvikitika panapo zvinokuvata. So I don't know the kind of problem hanging on your life. But one thing I know, you are a chosen vessel. There is grace over your life. So when you are watching, you want your best center. You want to take a breaking new ground. You just need to know about mountain. When it's a down there, but you wouldn't type in all alarm. You just need to know what you do is a whole shape. When you shut up, brought alarm background business. Reach alarm. You just need to know but my case is different. You break a new ground. A different story. But God is negative. Can I know that?
But kana Yesu uyapauli. God is about to announce to you. God is about to announce you to the world. You are to set a record. Sina mpia shaitika kana kuonekwa. Pa island pano umamu na chifa. Pa island pano umamu na chidona. But kuona nyoka ichidona. Haya yona sway newspaper. Kana Facebook, kana TikTok. But it's breaking news. Nyoka zairuma wanu zagu fao. Zairaya zagu douraiwa. Pale mando yelangu yafika pa island. Pale mando yemuni yutendelilo. Unotika watika pale mwenjimbo. People must know you are favored, you carry grace. Baba Samba Bagai, Banoneta. You set the record. Bali shunutari siwa mtu wani kana wenda manju kwa hii autoli mwa ulipo nulipa nuneza hapa batari kana washika bacha tanga mulivila masala. Why? Because the grace you carry ijana uswana mwari. It's obvious, it's common. Tunafaa kushikapa tunuchinja nulipa uya mnagatakura favor. There will be fire of God within. Bible will not limit these serpents, flames of fire. So Moto Agora Yoga Dipao, he's a servant of God. That is why he made these serpents flames of fire. Which means the real fire was not the fire in this one around. Because the fire in this one around, you know the Buddhist Yoga, but the fire in Una Paulo, in Una Yoga Tacho. May you carry the fire. May you carry the fire. Everything is not put my way. The fire will stay on your side. Such a history machine. Aiwa. Kana unawa unasha hawa chisika chicha. There's something new chomofoni mkwana in every place in every area. Chakudiwa mano tipata jungo daro pano. Seja kudaro. Bata juanzo daro pa kampani pano. Seja kudaro. Bata muruma yano kuna barakati. Sewe wakaranae. Your story must be different. I'll give you this joke. It's a true story. I get from Tita Olive, 94. Don't look that. 94. Tita Olive was so. Taranoba Makeros is called. So, headmaster of Bazia, but Star Rajo for office. So, Cafe, Bagaka, you won't go back. You won't go back. But Taranoba Makeros, Kakaba, and Tapio, Mana, headmaster. Thank you. Someone else walk by Tato is for office. It must have been one and the road. That was a pure family. One of the team, they must have promotion. I still say that. You are man, you know, change that. To set that team. Today's a pure family. You are to be in the movies. We are going to go back. Let the master sleep about a pure. Come on. She don't want to be in the country. I'm telling you. Tao shakoma za maita zakaipa. Usafite zakani. Si. Makena sabia kuna atengesa kuspa. Saka siku zote anga iverimani wasaipa maji. Yanga kusapa. Headmaster knows all of us from the Aida for no bid. This is an unknown tester. Self I do Tapio. So I want none. Achipaka nufeva pa mosha. Dino mziwa si odara no Jesu no mziwa. Ano Jesu no mziwa. Ukaseta life yako jodi Jesu pa pembenya zako. Uchana your story will be different. Chagano ni sarano. Iwo ono ni kitu wanash. Pamauta. An experience.
expecting. My expectations evanhu mulife yako arimo. Ngati kule zvikuti auzvibvise muvanhu zviriko, whether you believe or not, educated or not, kune masystems arimo anhu zvakafanana nekuvengwa. Kuvengwa kuriko, whether you are a good person or not. Ukatambudzika vanokuvenga, ukanyanya kugarika vanotanga kutipedza vanokuvenga. Unotsvaga kwekuvengerwa, kwete kuti hauchavengwa, unovengerwa kuwana. Ukatambura wovengerwa futi kushaya. Saka every side rauni rinotovengeza. Unosaudza tovengwa unoside kuti zvekuti handichavengwa yadhirama, tsvaga side rekuvengerwa. Ipapapo wasurvivor usati munhu wese akafara, kune usina kuti wamushi. Blessing inoatisabita zviri tu ruvengo nevanhu vanokufarira. Ukatongokomborerwa chete wamutadzi muhondo. Jacob akabva namai vake kuti kumakomborero watakura tiza, Esau is after you. Ukakomborerwa saAbel ukasagona kumhanya, Cain anouraya zvakakomborerwa. Blessing inotoda protection, inotoda wisdom. Ukashaya wisdom, blessing iyoyo itotitrap your downfall. Zvinotokuvadzisa kuita chinhu chakanaka. Why ndo panonzi panyika ka? Panyika pane mabattles aripo awakatanga newasina kutanga. Uchitoberekwa so wakaberekwa kuti minus. Hauna kufunda, kumusha kune ngozi, hauna kungwara. Uri kuminus ngokuti kukasanamata wafa. Amen. Abasifeya kona. Kuminus ngouruka shaya mara minu zvako. Wasurvive the shipwreck, but it's not over. Amen. Unoita wakabuda ukati zvapera, kune dzinotevera vari paisland. Ukasaurayirwa kumvura unourayirwa paland. So in every area, don't relax. Shipwreck yasurvivor, favor yawanikwa, vasvika panotsikika paisland. Asi pane zviripo futi zvese zvida kuuraya chete. Zvakaipa zvinouraya munhu, zvakanaka futi zvikashaya control zvinouraya munhu. Kune vakaurayiwa nekuti zvafamba zvakanaka. Meno vangara kumafaro vari muRolls Royce akuzovera kumba usiku ezvendo kubhafa. Zvinokuurayira muRolls Royce. Chifara mafaro chaiwo wakaipa aizwa breakthrough yese inenge kamwe ka breakdown karatariso nokuti ukashayiwa mwari uri patariso. Ndosaka muKenya mune majaindi, mune majaindi arimo, ivhu rakanaka, ipromised land, but paland panenge type isiri right. Ukasakona kurwa nemajaindi, land nyangwe iri yako pane nyaya. I always tell people life is a battle. Life does not give you what you deserve. It gives you what you fight for. Hey, life is a battle. Why you deserve? You want to manage your life. Why you deserve husband? Why you deserve all Jinan? What's the right stuff? So let's say stuff in my life. Put it on the deserve. You know what? It's a battle. But I see people when you move, I don't know about that. It's not what we are going to fight, man. We see back. Pai, vakanaka kana masvika mutogamutirwa kufarirwa, but mukufarirwa imomo mune dzimwe nyaya dzirimo. Tine vanotodemba sokuti dai asina kundifarira munhu, dai isina kuirana nemunhu. Because hautange nekuvengwa, unotanga nekufarirwa. So that mavhai vanozobuda time. Ukabasekuti mvenza anongoshanya, anofarirwa achisvika.
ukagarisa unozoona kuti ndakafaniwa dhera ndakauya isindiri wapanaka ndaitienda kuholiday kumba kwagumbu ndokushawa uchingosvika chete vazukuru huku yaitofa chauri mwana kuti unoita pfungwa yekuti pano ndepehuku after 3 days unobata shuwa after 3 days unotozoona kuti ndopedire vaenzi asisiri vaenzi zvadhakwa isina kuzochemera kusara kwakwera mama sambereka kuti hamuchemera mhasaka after 3 days ndingo uchataura kuti ndaimutoda wakatadza kukakuita kune love yemuenzi isiri love yako zvimwe zvaukudirwa inyakuti asitiri new relationship kwete kuti unyatodiwa muenzi huku dzauri kuti ndedzevaenzi pauchanyatswa pane zvauti uchanyudza haina ndiprofite zvako but dzichiri kutyisa here ukangoti aibamhanya kupitsa mazvano watonzi terrific love wataona terrific pakashaka terrific haityiki they welcomed us takafariwa tikagamuchirwa moto ukariswa izvo zvichallenge neumwe munhu yakaenda kuti pane akamupa welcome. Remember Judas decided a betrayal yanga ili kiss saka ndichika kiss is dangerous yakatanga kushanda mubhaibheri yakakwadzisa munhu aiwa ndisuramidza kiss but inokuwadzisawo zvangu kotaura inokuwadzisa they welcomed us. Mwari ngakupe discerning spirit. Mambo welcome, we welcome to disaster. Mambo welcome asi mafeva, ani mafaya ali nje. Mwari ngakupe kunywa. Kana tsepi yake yakubata urungati ngakupe nyasha. Zokuti iwewe be somebody ane difference. Yakumonera pa woko pa nakatisa zvaunotalisira. Akaita shook off into the fire. Panongwataiwa asimegara is a God. Look at this viper. Yakaunza a new title to Paul. Some challenges must stepping stone to a new level. Wangoba wachaziwa nikuona mtaona mata mpeni. Nokita mziwali pauli today. Noni cheka kuti vazive kuti vanhu vakasiyana zvishoma. Shaiti zvikadai kunana ningi vanhu vaingoparara but uyu indava. Why are you still standing? I'm standing in the grace of God. Hey, I'm sure I'm done. They changed their minds. They changed their minds. Munamoto wangu maneranas. They must change their minds. Mwari ndava pekene kufunga. Up is simple obvious. Vanhu varemekedze mjumwe wangu chitoshoro. They must change their minds. Mazita avaitaura ekukusorokodza, they must change their minds. From Megdala to God. From Megdala to God. Kubaba kuti morombo kuenda pambinga zvinoita. Why nekuda kwokuti dambudziko riri pauri handina kuya kuzokupedzisira kukuuraya. Rada kuzozivisa vanhu kuti hausi type yeseyesi inoitwa zvese zvese. Uri type ine nyasha yekuti kana zvakaipa zvakuwira unodzidzisa nyika kuti kune vanhu vane favor vane nyasha dzamwari. I want to pray. We can stand up. I want us to pray. Your prayer and my prayer tonight. Lord God, favor yenyu ngaioneke vaipa iripo. When things are okay, but when things are hard, like the economy is back in a viper,
Baba Viper kunzi bondi kabumuma. Unodona gente. Bondi Viper. Yo, bondi kabugala lira. Tunasomesha kanaka. But in the midst of trouble, mwali wako gashuoneka. Ukuomanga shakaita Mungu. Oba mwana mfana mwari. Kuninyange shakaoma but ninela ngwa favor yangu mkatu. Ninela ndakaitira favor. Nyandora kume achinza vasikurora vakomana vasikurora. But wako mchato one guarantee. Mugeneration izikurorwa vanhu. Iwewe ndinoprofita mchato wako. Mugeneration inodziwa mabasa. Inoprofita kuchengetedzeka pabasa rako. Mugeneration inotadza kuvaka dzimba. Carry favor. Takura Nasha. Carry this favor tonight. May God give you the grace and the favor in such hard times. Iba. Mungu ayetili. Kana sisi imaushuita. Wainongu wainoni balake. Nongu wainona usbalake. Nongu ni mukashika baina nimesi mkamutia moto. Lefu rapo azikanu pa moto. Bale lefu rapo inuzikanu. Kana babu ya shuru moto mashi. Ila noto tani. Lefu ya mechana uswa. In time of trouble. Mungu ayekuwa mamba upeli wa economy ya gadai. Viper haitokele kumoto. Kana yambo kuna kumoto haitokele iko. Let us pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Their story must be different. Business. Remember your people pasitato. Shook off the viper. Shook off your problem. Shook off that disease. Shook off that viper. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nikuporofita mpeni wako. Chakabata mechi yako. Chikuwa mechi yako. That viper must be fall. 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 In the name of Jesus, may the viper fall. Right on the island. Right on the Yakabata marriage. Yakabata business. Yakabata boss. That viper must be fall. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I declare and I declare. May the viper fall. Right on the island. Yakabata machato. Yakabata destiny yako. Viper fall. By fire, by power. In the name of Jesus. May the viper fall. May the viper fall. May the viper fall. In the name of Jesus. May that viper fall. I don't go shoot. Yakabata business. That you don't need. Yakabata machato. That you don't need. Yakabata dasarako. May that viper fall. You know the Gregos. Mesita la Jesu. Yakatamosa. Metetelebosa. Riba Sante. Malikata. Paramasukata. Yeketemo. Metepelediasa. Yikandemosha. May that viper fall. I declare favor. Your life must have a difference. Jacobaje Sauko. Mesita la Jesu. Mesita la Jesu. May that viper fall. May that viper fall. Shook it off. Shook it off. Poverty. Shook it off. Barrenness. Shook it off. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shook it off. Shook it off. Gashidone. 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 Rakata chataka. Menta balatiasa. Ibakate. Mante balatiata. Menta balaso. Rikataba. Manta balatiata. Rekabayadiata. Fire. In the
fire in the mighty name of Jesus. That fiber must fall. That fiber must fall. That fiber must fall. Anti-marriage spirit. Anti-marriage spirit. Katabayata. Rekatabosha. Rikataye. Mantabalosa. Yekatayasa. Rikatatata. Mantabalata. Fiber fall. Shook it off. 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 Favor. Favor. Fire. Favor. Fire. Favor. Fire. Favor. Fire. Favor. Fire. Favor. Fire. Shook it off. In the name of Jesus. In the name of Jesus. May that viper fall. In the name of Jesus. That viper must fall. May you carry grace that will announce you. May God give you the grace difference. In the name of Jesus. In the name of Jesus. That viper must fall. That viper must fall. Chakamone spirit yako. Chakamone abasarako. Mercy for Jesus. Fire. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. That viper must fall. That viper must fall. Shook it off. Shook it off. Shook it off. Shook it off. I announce it upon your life.